Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai picture amuri kuona hapo, picture trend ma streets social media. Babu amuri kuona wakabatu kapo varunzi Vafenda Nenzara PaRally YeCCC picture ro ranetsa pa internet. Ma supporters zano PF achiti aiwa uyai kumarally ezano PF kunenge kujipiwa vanhu chikafu sinzi ndosaka zano PF iripo vanhu chikafu nokuti marally kunenge kuchipisa pamwe chete anotora nguva saka vanhu vanopiwa chikafu kuti vagute saka nyaya yanetsa masupporters VeCCC wo auyawo nenyaya yavo achiti aiwa chicken ini rupiwa vanhu ndeye vote buying zvinzi murume uyu vamwe vari kuti aiwa ari kunyeberwa haana kufenda nenzara ipicture ndo picture yatata kuigirai muri Zimbabwe nenyaya yatata kuigirai amene munoiona sei toda kuti mutudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mu comment section muri Zimbabwe. Kana usati subscriber, please don't forget to subscribe muri Zimbabwe. Thanks for watching.